ndinofunga tiri mugaro muno muchinhoi basa rangu randoita parizvino rekuti norarama nekuraura takatarisana nekuraura hove ndoshandira muna unyani muno zvokuti zvingave zvive zvokuti anzi munonzi mune ngwena kana kuti chii zvikara zvirimo hongu asi chinhu chinoitika mai ndechekuti nyaya dzamuri kutaura dzakafanana nedzekuti munhu anoita tsaona yekuti anotorwa ari kuno zvinoenderana nemhepo kazhinji futi dzekumusha kwako iwo kwaunogara munhu kwaunorarama kune ngozi kana kuti kune kusawirirana kana kuti kudii dziri mhepo dzokuti dzinenge dzichisumudzwa navapenyu kana kuti dzichibva kune vakafa zvinogona kukonzeresa kuti unosvikira pakusangadzana netsaona yekuti pasiri kurumwa vamwe iwo unogona unorumwapo nekuti panenge pane hwema pauriwo kuti pane nyaya yakafanana neiyoyo asi zvakange zviri zviye zvokuti munhu zvake munhu anorarama achizvikumbirira kuna Mwari kuti izvi zvakaitwa ndisingazivei handidiwo kuwa mazviri nokuti oziva kuti zvine tsaona nokuti ngozi yakafanana neyekuti ini ndinouraya munhu but inotenderera dzinza rese neasina mhosva neasina kuzviita iye saka imhepo yekuti inogona kudzotsereka kumuridza yakaita but kana vanhu vakange vasingavimbe nekuti pana Mwari kana kuti kuenda muchivanhu nzira dzakasiyana siyana but dzose dzinoita sei dzinoshanda pakange pasina rubetsero rwakafanana nero ndorokuti unonzwa kuti kana kuti munhu asina mhosva asi mhosva iripo yekuti mudzinza make mune mhepo yakadai so inenge ichitenderera yazomuita kuti imudhonzere ikoko kunenge kuine kutambudzika kana kuti chinhu chinozomukuvadza yakafanana nengwena kana inyoka kana ichii chinomukuvadza zvine zvakuenderana nekuti zvabva pamhepo iyoyo asi zvinhu zvokuti hazvikwanzoitika nguva dzese kuitika kwazvene ndokutoti hakuna anoda tsaona asi tsaona inongouya usingaite sei usingafugiri zvakafanana neni kana chirauramba ndogoda kupedzera ndaona ngwena apa yabuda but chinhu chandokoshesa chizhinji inini kazhinji kandiri kunokuko handitambire mvura plus kuraura kwangu inini hakusiko kuti kunoita kwomushonga kungori direct handina mudzi wandobata kana kuti zvitsvaga kuti nditi ndibate hove dzakawanda zviri zvimwe zvandonzwa futi kuti ndo zvinoisa vanhu mutsaona dzakafanana nekuti anopedzera vanhu zvinenge zvakudhonzana nemushonga wainaye iye nechikara chiri mumvura ndofunga ndo kamaziro kangu maita basi adini handingokutore muri
Wakatunoitwani? Brian Mnati. Kwayo? Makumotariro. Alright. Sa munomboraurawo here panapa? Tomboraura iyo. Dzinobatika here? Dzobatika. Mungataura mune type dzamunozivawo dzirimo here kana chii? Mune chii? Munowanzobatika mabrim. Alright. Ko hapana kana dzimwe nyayawo dzamunozivawo here dzinomboitikawo kana dzamukambonzwawo dzezvinoitikawo kuno? Makaru aripo here kana kuti zvinhu zvingotaurwa? Zvongonzwa kuti ari kusangana nawo zvakasati. Hamusati masangana nawo? Kwewo hausati wambosangana nawo? Haisati ndamusangana. Aiwa, maita basa guys. At least I want to know. Maizi. Thank you very much.
ndinobvira panapa ndiri pambate nekuchengetedza musha uno. Motudza zvenhingirikeni zverwizi kuti zvinoitika imomo, hove dzinowanika, nyaya dzinombotaurwa nechichi, motudza zvechokwadi nezvinonyepewa. Azinongoza chete kuti makarwe anombowanika nguva yekuzara kwemvura, asi anozoenda zvanyanya nekufamba kwenguva. Idzi ningi aya ningi aya ari kuwanika mumashizha yakauya kwaane makore ndifunga zvinotodarika banga kuma 9 years zvatanga zvimawidi, asi nekuda kwekuti mvura kana yanaya zvinomboenda zvichishuta zvichizosara zvimwe zvitunga kusvikira namanje, so zvichirima sezvaenda. Gore rapera iri zvakamboenda, gore rino hazina kuzoenda, saka muchiona zvazara kudai. Asi nekuda kwemvura kana yanaya zvichaenda kuna Zambezi. Ndizvatinakwanisa kuzvitaurira. Ko izvo zvacho zvimakarwe arimo here izvozvo? Makarwe arimo anowanika apo nepapo. Anga akakura zvakadini acho anowanika imomo? Mamwe acho anogona kukura kusvika kuma 3 meters. Yakakura. Kunyaya dzevanhu vanombotorwa imomo pane zvamungazivo zvinoitika kuti chichi? Hazi vanhu haifana zvandinomboziva. Chokwadi. Maita